Tinokukwazisa imhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Ndofunga nhau yatiri kukupai yengozi yekwaRusape makuiziva kuti iri kubva nekupi iri kuenda nekupi. Asi muzuva ranhasi katati timboshanyira mhuri yaTencent tinyazonzwa kuti chii chakatora nzvimbo mukudzama kwake. Vabereki, hama neshamwari tinzwe kuti vanoti kudini pamusoro pezvakaitika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tencent Mukomongo ndingati kuwakomana ndiri wechitubva kwaari kuzouya Stephen akamirapo ndiwo wakomana waripo kuzouya vamwe havapo. Saka zvakaitika ndezvekuti Mukomongo wanga gore racho wanga wada kundochata, that is 2008 wanga wada kuchata. Saka waida kuchata waibva wandotora mombe kamene unanabhoira uko kuti zvakafamba sei muromusuromu ndo makazoitirira tsaona yose wabatwa nemombe dziya vanhu vaya havana kunzwisisana nawo. Mazuva aya akanga ari mazuva ayo ndoona kwako kuti anga ari mazuva aibiwa mombe. Saka ndobva wasvika watadza kunzwisisana ndobva wapondwa svika vashayika. And that time ndandisipo ndaishandira kunona Binga uko ndaishandira. Tikazouya ndazotosvika waradzikwa tikagara iri nyaya yekuti munhu apondwa. Rimwe gore wakazouya iye yabhadhara nhaso akazouya akaenda kwa Sabhuku Mutasa. Tikadaidzwa naSabhuku Mutasa tikasvika wakataura nyaya yavo. Vanhu vavo vachini ndakaponda tikadai tikati ora tisati nazvatinokwanisa kuti titi hatikudai kukuonai kana tiri kurwisai. Isusu tongomirira muridzi kuti ndiye achataura kana iyi yakutonzi ngozi. Saka paya wakada kuyananisa Sabhuku akati mauya sei zvaimboita sei waisada kutaura chokwadi. Kusvika wadzokera wakazodzoka futi ndobva tadaidzwa futi tikauya tibva mumabasa uko tikasangana paSabhuku ikataurwa nyaya havana kuda mauya sei zvichii chanetsa havana kuda kutaura. Wakazouya futi then gore rino wabva wazouya futi taenda kwaSabhuku Mutasa tava tasvika tataura tako ndobva wazobva iwe ndobva wasimuka waibva waenda kupi kwaShezano. KwaShezano tikadaidzwa naShezano zvikanzi naSabhuku hanzi uyai kwaShezano tikaenda kwaShezano tikasvika tikaudzwa kuti nyaya iri apa ndeiyi uyu murume aikuti zvakati aikuti ndiye akaponda saka aida kutaura nemi right aikutaura nesu chanetsa chii isati tazvatinetsa aisada kutaura futi ndobva kanga panzi pombonzi mombe dzekuradzika munhu mufi pana She waidaro kuti munyika munonzi kana munhu ashayika nenzira iyoyo pane zvinombobviswawo zvekunzi hanzi munhu aradzikwe. Tozoti yengozi munhu anotaura ega zvengozi zvaanoda haataurirwi nevapenyu. Tikanga tamboda kutaura naye kuti right tipisira mombe 4 dzekuradzika munhu tikatanzwa naye papo vhiki yataiti tiri kuenda kwamama kwaChiduku tichibva kwaZanu. iShezano wakati hatondosangana uko Friday svika zvabvumiwa hazvina kuzoitika.
kubva kwatanga futi ndo pakazotanga kuti wakuuya wega manje ndoona mhuri dzanga akurwisa ndo pakazotanga chaiko izvi zvemombe 4 izvi zvatambonga tati tiri kutaurirana kuti ndedzokuradzika zvikanzi ho hakuna munhu anoradzikwa nemombe 4 saka iye mufu akazotanga kubuda ega achitaura ndopo takatanga kukomba kuti tinotedzera kwaari kusvika pari nhasi anonga achibuda ega tichitaura. Saka toda kunzwa kutanga kubuda kwake chii chakatanga kunyasoitika? Chakaitika ndechekuti mukomana aingoita kunga anongorwara zvomubata aiyo kanga achine vakomana kutauni saka zvaimubata ukoko uzotaura vamuniki huyai kuno mwana haikurwara mari ndo dzaimboshupa kusvika wazouyawo kuno zvibva zvazomubata manje tinayo andobva wakabva wataura akati ndini so zvese ndakapondwa so mombe dzadzedu dzangu ndikavaudza kuti regarai ndine tsamba dzadzo tsamba dzangu wakatotsemura dzemombe tikati ho saka nazvitina zvatinokwanisa kuita zvitangoteedzera imimi mumashure menyu zvamataura ndozotoita zvamunova muchiita ndo zvamunotudza ndo zvatinoita nanhasi ndo zvinongoita anongosvika zvamusvika zvinongomubata obva angotaura zvakati izvo zvamava muchingonzwawo zviya zvokunzi kana idzo mombe dziya mombe dzakanzi anonga achingoti ataura angatotaura tiri kuno zvakatida. Saka tiri kuti isusu uyu ari kubatwa nemhepo yaTensen ndiani? Chii chaTensen? Mwana waTensen akasiyiwa kari kausva mwana wake chaichai ilast born akatosiyiwa ari kusva 5 years. Pakafa Tensen vakasiyiwa vangani mumhuri yacho? Vafana vakawanda havasi 27 havakawanda vanotopfuura vakawanda vake iye Tensen umwe aritori mhiri akafa akura zvakadii? Anga asati anyanyokura zvandiri kutaura kuti munhu anga kutoda kuchata angashayikirwa nemukadzi saka ati gare anga kuda kuzotorawo. Saka vana 9 ndio mukadzi umwe chete? Ndio mukadzi umwe chete wacho aida kuchata naye. Aiwa waida kutochata naye ndio umwe iye anga ashayikirwa saka anga kuzotora umwe osati watova nemwana kana chii ndio zvakaitika patanga tororo. Ndindoitwa Steven Chipfuamiti. Ndichataura hangu muchidimbu pamusoro penhoroondo yamukoma. Ndingati ndiri mukomana wechinhamba 3 kubva pana mukoma kuroti panabva kutaura memanje ndiwandotedzerana naye. Mukoma ndakambogara nawo zvizhinji ndichipedza chikoro 88 ndakaenda ndogara kuchitungwiza kwakune hanzvadzi yangu chibva ndabva ndakabva ndazogara kuKenani New Kenani namukoma ndo wakandichengeta. Ndingati kana ndisati ndakushanda ndofunga ndiye munhu ainditsigira zvakare nekundisapota nekundichengeta uye kusvikira ndiwane basa ndiri mumaoko make. Ndichishanda ndakazobuda mumaoko make ndichienda kukwekwe kuna baba ndichizodzoka muHarare zvakare ndokwandakasvikira kuna mukoma futi zvakare ndichibva mukwekwe ndichiuya kuzoshanda ndamuHarare. Mukoma vaishanda kuNational Waste Paper ndokwaishanda kuGranite Site ndokwaishandira ndo basa kwaishanda vari. Ndingati munhu yanga ane rudo zvikuru sei tainzwana pakutaura pakufunga zvese ndaiona kuti tatisingakrashani kana kupesana namukoma. Kukura kwedu kunoku nefungwa ingoti wakauya kumusha kunoku taibatsirwa tese kana pachikoro apa matichers amwe aisotopiwa kama uniform ebhora vachitamba bhora pachikoro aiwesupplya neuniform even kit yacho yese aitipa achituigira kubva kuHarare. Ndiye munhu akanga ari munhu mukuru mumhuri medu maChipfuamiti mese. Ndiye anga ari mukomana mukuru. Pandakazonzwa kuti mukoma washayika ndakatozozvinzwa inini 2009 2008 inofunga ndopa wakashayika ini ndakatozoziva kutoti mukoma washayika 2009 ndakutonzwa neshamwari yawo ndiyo yakanga yonditaura kuti iyo mukoma wako nditaura kuti akafa sei ndikati mukoma wangu ani zvikanzi aiwa mukoma wako. Saka ndichibva kuHarare ndakabva ndauya kumusha kunoda kuti ndinyatsondonzwa kuti
chii chakaitika. Nhoroondo yandaipiwa ini ndeyekuti aipo anga akapondwa. Saka pakupondwa ndikati saka vanhu vacho vakauya here parufu rwacho havana kuuya. Saka ndichinzwa kutsanangurwa kakamuponderwo zvakandinzwisa hasha uye shungu nokuti sei vanhu vakangoregerawo vachienda vangadai vakatombofanira kuti vambourangwa, but yaiva pfungwa yangu tisingazivi kuti zvaizosvika apa. Asi chinhu chakanyanya kundirwadza firo yavo, munhu akafa tyikorwa mwiri wese wakanga usina chimiro zvokuti anga akapombwa nemakavi, chinzi akatoigwa nemakavi kuziva zvokuti mwiri wake kuti ubatike kurati wakatyora aitorwa nemaponza. Asi zvichitsanangurwa zvinoreva kuti munhu uyu akanga aprodusa mapepa ake kuti mombe dzake anga atenga, but vanakatadza kunzwisisa vakachiwa mombe dzemunhu vakatidzitora. Saka pakuzosvikira pakuti ngozi izosvika kuzovashungurudza vana vaingoita zvekutsipika zvavo zvaiita zvekutsipika, ndaisazvitendawo musi wekutanga ndichitadza kunzwisisa kuti zvii zviri kumbofamba sei. Musi wekutanga takaendeswa kwatakaendeswa tichitaurwa pamusoro pekutanga kuuya kwevanhu. Munhu wekutanga auya akazoita tricks dzake dzekuzondotsipika, akazoya after 4 years kwakuzodzoka futi. Adzoka futi pa4 years bvaenda futi, haana kuzodzoka, but akanga asingazivikanwi nezita rake uyu akazobudawo mumashure mouyu. Ndiye akatanga kubva abvisawo mombe dzake, aonawo zvamunetsawo kumba kwake, ndokubvisa mombe ndokuuya nadzo. Tikadzitora tikandokaya nadzo. Uyu abvisa nhasi uyu ndiye munhu uyu anga achishungurudza mukoma nenyaya yekuda kutsipika kusvikira aona kuti zvaramba kubudirira zvaanga achiita. Achiedza kuvhara mufi kuti asa kleme zvaari kuklema kwavari. Saka chinhu chandinoda kungotaura chekuti munhu haafaniri kungofa tasingazvitendi, but ndikatarisa bhaibheri nenhoroondo ndichiverenga shoko rinotaura kuti munhu kana afa azorora. Asi apa ndakunyatsoona kuti shoko ndarirava futi zvakare rinonditaurira futi kuti kana uchinge wapara mhosva unofanira kuripa mhosva yako. Saka mhosva ndikuona kuti vanhu havari kuripa mhosva dzavo. Chakavatambudza kumba kwavo nokuda kwokuti mumwe wacho paakauya ndakatoona kuti uyu munhu ane mhepo iri paari uyu munhu, but irikuda kutaura, but uyu anenge ari kuvharavhara uyu. For sure ndaiona kuti munhu ane mhepo iri kuda kusumuka paari, but vaisada kuti ataure. Saka kusvika tiparadzane, but ndikataura mumwe wangu kuti amanaka murume wandaona pamufana wake ane mhepo iri paari yangaida kutaura paari, but mukoma uyo akachenjeresa wangu achivhara mwana kuti asataure. Saka ndiye akazobudisa pachena kuti mukoma wakauraya. Saka ndio zvimwe zvezvinhu zvandinoziva pamusoro pamukoma kuti nhoroondo yake yekukura kwake kwese takakokura tichingori semhuri, hatina kuti family yedu yakakura, asi hatina kunge tine chinhu chakaipa pana mukoma, kana hapana waitadzira, hapana watakambona akamborohona mukoma ndiyakatarisa, handina kumbobvira ndichikura ndichiona. Saka tangokura tiri muvanhu vayo vaingowirirana namukoma. Saka ndinoti ndiwo mashoko mazhinji. Asi tingati isusu vanhu vari kupondwa zuva nezuva, kupondwa kwevanhu kwanyanyisa. Asi chidzidzo chatiri kuwana isusu ndechekuti munhu haurawe sehuku. Mubvunzo wangu unoti makazvifambisawo sei mimi kuti ngozi ikwanise kumuka saizvozvo, nekuti vazhinji vari kuzongorova? Ndikada kuti nditaure ndichisanangura kuti pane zvatakaita ndinganyepa ipapo. Asi chinhu chandinonzwisisa ndechekuti chakaipa chivhariki chinongobuda, but nguva kana ichinge yakwana yekuti chinhu chibude chinongobuda sezvazvaita izvi. Neni asingazvibhilievhi, as long ndemaverengera ndinomboita bhaibheri rinonditaurira inini kuti kana munhu achinge afa haana chaachaziva, kukwidziridzwa kwemwana wake pabasa kana kudzikiriswa kwemwana wake pabasa. Asi apa manje ndane confusion hombe yekuti ndoribatanidza ndoona kuti zvechokwadiwo kana munhu achinge afa nenzira isiri yaMwari, munhu iyeye mweya wake, it's obvious hauna kwaunoenda nekuti unotodzoka. Because chaunodzokera ndechekuti hauna rugare kwaari kuenda kwacho, haatambirike nokuda kuti nyunyuta afanda achinyunyuta munhu iyeye. Saka Mwari haangazorodzi mweya wakadaro, Mwari anongosuduruka ozvimiririra. Saka ndinoona kuti vanhu ava vaizama kutsipika
nehamawo dzimwe dzine ngozi dziri kuitika mudzimba dzawo hongu mungatsipika zvema 2 minutes 3 minutes 4 minutes muchidaro asi zvinizvozvo mune musina zororo asi kutoti kuripa ndiko kunongopedza nyaya dzese mosunungurana nemunhu iyeye zviri nani kuti murasikirwe nezvamakabata pane kuti mugorasikirwa nevapenyu kuti vafa nenzira yerufu rwenzira iyi rwekuti ari kuripirwa mhosva dzake nerimwe ropa reumwe munhu saka zviri nani kuripa saka kuripa kutori rinotokosherai. Aiwa, tinotenda zvikuru. Yeyo ndakarwadziwa nemwana watete wangu. Tete wangu Teniseni akapondwa ranga rigore renzara riyari. Apa inini ndini kumba kwedu kumusha kwa tete wangu kumba kwedu ndikweda ndiri vanhu vanga vakaungana pamukamba ichitambira go mota yemapurisa yakauya nechituna yauya nechituna tete wakanga wakatogara pasi vanhu vachinzi uyai nechituna chiri mumotikari tete wana kana tombosimuka ende wana tomboziva ndi Teniseni mukoma wavo mai Manyora ndo wakaenda pamotikari ndo paukadzoka chiti Beauty Teniseni afa. Nguva iyoyo wakaenda pachikoro wakafona kwaHarare wakafona Kumba kuti Teniseni apondwa atendeswa kuNyasuri atendeswa kuchari kwaRusape zveshuwa takarara patadzika kunoku takasvika tete wakangonditi amen mwana wako inini ndatobva kunoku achironga zvemuchato. Teniseni ndizvo here ndo mafira acho here Teniseni angasasandidai tobva taenda paNyazuri awana wangu akatobatwa tsvimbo dzaaipondeswa dzakanzi toripo dzakaungana pakona inini ndakataura nomwe mupurisa ndikati ini ndiri kukumbirawo zvangu kuti mungonditaridzirawo wakomana wakaita basa iri ndandina chendida kuwaita asi kuti ndida kuwatenda zvikanzi nemapurisa azviiti tikati azviiti zvikanzi kana mutori nehasha idzodzo dzokerai Kumba zveshuwa takadzoka tikarara nana tete Grace nana mai Ruredzo nemumwe muzukuru aiti drive mangwana kuseni takadzokera futi Nyazure patapuwa mupurisa zvikanzi munhu akwa Mutare takandirwadza Teniseni akandirwadzisa zvakanyanya nekuti petakasvika kwangwaita 1 week kusina magetsi Teniseni angafuta makai akanyura munyama mese wemochari akanditi ndimi mai wacho ndikati zvikanzi batai mwana wenyu pukutai mwana wenyu kumeso ndakapukuta Teniseni angasara kana godo kumeso kwake takapuwa mupurisa paNyazuri ipapo mupurisa uya akabva atitaurira kuti imimi nabamunini muchetwa matoona zvakwana Kumba hamuchanovhuri tikati kana mai wacho zvikanzi hapana imimi matoona zvakwana nemuzukuru wetantinai takabva tabva kwaMutare zvazvisasaiti bhokisi retakanga ratengwa racho ranga rakazara nekuti munhu kwangu semafiriji anga atofuta tobva tabva kwaMutare vatasvika paNyazure vatachinjwa mupurisa zvikanzi nemapurisa epaNyazure isusu zvetiri kuita ndezvekuti imi muri kuenda nemupurisa uyu mota iyi ndio itatotora number plate ndio ichadzosera mupurisa uyu pano futi ndakabvunza mupurisa ndikati kwa mungoti taridziro munhu 1 aonekane na Teniseni inini chichemo changu ndechikuti wanongoya chiitwa chitaura kuti Teniseni tisaka kupedzisa bye bye famba kuzvakanaka mapurisa akaramba saka inini ndobatikana nekuti iwo wakangwa nemaloya mapurisa takauya nemupurisa tikaiga motikari ikadzokera futi kuNyazuri kunomudzosera mupurisa yeye nyaya yakangotsikwa haina kuzobuda zvakanaka iwo baba gandawa baba wabva wazouya kwaSabhuku ndikabvunza ndikati mimi mwauya zvikanzi mwana akatiza akaenda kuSouth Africa ndikati asika nguva yacho imimi muri kuti muri muzukuru kwachipuwa miti nguva yacho iyoyo zvisati zvanetsa apa mwana wayo maiti mukati Teniseni aibva huta mukomana ndichitoona zvangu ndichingotarisa zvangu ndichingoti wari kusvisa zvavo asi dambudziko riripo wauya 4 years
wadaro ndakataura bani mucheto wangu asati wafa. Bani mucheto ndarota Tendiseni ari kunditaura kuti kwendiri ndiri kurwiswa. Wakomana dai mandibatsira. Kwendiri handina rugare. Ndiri kundidzokera kuwana wako. Ndakadzika kunoku ndikataura tete ndarota Tendiseni anditaura zvakati. Tete wakati amen ndiyo wakakuonekana naye. Ndikati enda kuonekana naye asi maso mangu haasi kubva mumaso mangu. Gare gandu yauya futi. Ndikati wosaka zviri kunzi kwendiri hakuna rugare. Kutaura kuti ganda ari kushandisa zvaari kudini zvaari kushandisa. Saka izvinezvi tazogutsikana manje kuti aiwa. Asi inini ndaitaura kuti Tendiseni enda unorwa wega. Kana uri ikoko bvunzawo wamwe kuti kunorwiwa sei. Iwewe kana wari kupwititidza mushonga wemasikati musiku, iwewe masikati pinda kana kutoenda kunorara nawo magumbeze macho imomo. Kana kutosakura nawo achitokuona kuti Tendiseni irwa. Zveshuwa Tendiseni ndakamutenda nekuti akandinzwa kuti enda unorwa. Hatina chatokubatsira asi kuti enda unorwa. Ende totozwa kuti kana tamutuma kuti enda unorwa zveshuwa anonorwa. Inguva chete yainonoka asi Tendiseni akandirwira zvendakada. Asati apedza, asati ndamuzorodza kuti enda unorwa. Izvozvi tingoti enda. Uchipa uri kubva ipapo pana Gandhi ipapo. Nhasi chitoenda unowataura kuti gogo enda svika. Ndichambopedza na Gandhi asi ndiri kuuya ikoko. Garai makagadzirira. Tendiseni enda unorwa. Enda unorara nawo magumbeze imomo. Zvaungochita Gandhi ndozvonofanira kuti unoita ikoko. Nenyaya yaTendiseni. Tendiseni aiwirirana nevakuru kwaari, vaduku kwaari, aingokumba vese kuita shamwari dzake. Chekutanga aiwirirana naChief Patabvapa Chiduku. Vachiwirirana naChief Chiduku, kufa kwake kwaakaita takaona Chief Chiduku achimisa mota yake hapo. Zvikatishamisa tikati ko vari kuenda kupi? Varasika here? Bhuku rekwaMutasa pamhiri apo. Chief vaya vakati kwete ba, ini ndauya kuzobata maoko aTendiseni anzi afa. Auraiwa ndani? Ikanzi amene iko kwedu mhiri ikoko. Akaswera pano zuva raakuvira akati ndaakudzokera hangu. Ndauya kuzomeka shuwa kuti akafa. Kati ndo zvakaitika. Chief Chiduku mawirirano avaita handikoni kuzotsanangura. Kana vaduku kuna Tendiseni vakanga vasingasvike pane kuwirirana kwaita Chief Chiduku na Tendiseni. Tendiseni uyu muzukuru wababa wangu vaChivende, vachipfuwa miti chaivo. Akatotirera achichengetwa nababa. Asi iye zvino mwana wacho opandukira ouraya sekuru. Kuuraya sekuru hakusi kurova. Kurova munorova mose ya munhu achifema. Haikona kubva mapedzisa kuti ini ndauya nebinyi rangu. Vadaidze mupurisa anouyawo tsvaka binyi rake kubhura too much. Hanzi aba mombe. Kupi Bhoera. Bhoera vakadziona. Murungu aimupa mari marondera ane mabhucha anenge mairi unge matatu. Amabhucha matatu ari mumarondera.
murungu wacho ndiye aivapa mari kuti enda unonditsvakira ng'ombe kumareserve. Dzimwe aiuya nadzo achigarira nadzo parukwezapo kugomo rakadai orara ipapo nadzo ng'ombe avakadanga rake ipapo. Makuseni mota dzobva kumarondera kuuya kutakura masikati. Paakanzwawo kunzi mubhoyi wako apondewa kana mari yake akaitika naanoda sendi, hapana, kangonyararo wakati kana achinzi apondewa ndikada kuijoina ndinodzingwa munyika muno. Ende zvaiitika dai akangodhimanda kuti anoda mari yake kwatirizo. Maipanana mabasa acho, maipanana takaya mari yacho. Tokuenda kwakaita tenisi. Zvino iye nhasi uyu muzukuru kumana aiwa kupondwa nemutorwa zviri nani pane kupondwa nemwana wemwana wangu. Ndo zvakaitwa tenzi chipfuka we wagadira ngonzwa kuti kuna kurwara kumba kwavo kun'anga. Vachibva kun'anga kwaprofeti achindorapa makore ese aya. Zvaiye zvino vakazokoniwa, kunonzi kukoniwa kwavakaita. Taenda kwaprofeti kwaMutare, tabvako taenda maprofeti muRusape, tabvako Harare vakati zvandava kukutaurira enda henyu kudzimba kwenyu, asi kana maona wechiduku achiprofita regerai aprofita. Musamupengere kuti mwana muduku. Chipo chatakapiwa mwana muduku akauya akaprofita, chifu akabvuma. Saka muchiona akapewa ng'ombe 27 chete saiziti ng'ombe 12 dzimwe yemhuru dzakauya dziri mumasaki dziri 9 saki masaki 9 emhuru chete nerori dzikadhirivhara dzikatambirwa dziri pano. Imwe chete ndiyo yakarwara vakabva vati ingatiiuraya ingazozodza dzimwe pedzi. Iro danga racho dziri 27. Ava nhasi pari kuuya dzimwe 27 futi handiti pari kuuya dzimwe 28 kozouya dzimwe futi vanhu vacho i7. saka muchatogadzira famu rese kaya kuti mupe dzigara 7 mupurisa ameno zvavachaita vakomana
haina ndibatini. Uratidze kuri maita basa. Kana mane nzara tengesa imwe mombe motenga upfu hwenyu iro dhanduru ndirawe. Ongo mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chitanga tiinacho. Taonaka kuti hatingamhanye nenhau yaTencent musingazivi kuti Tencent wacho aive ani. Saka taona zvakakodzera kuti tinge tichishanyira mhuri yake, tinge tichikurukura tinzwe kuti zvakanyatso kumira sei. Ndinoimba mafadzwa nechirongwa chatakupai muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisangadei mune zvimwe zvirongwa, asi nhasi lisali tinoonana. Ndatenda zvikuru. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.